network stays Musodza. Ishamwari yangu inonzi Martha Maodzwa. Isu tikuita traditional deco. Pa traditional deco tine mandiro akagadzirwa neundu. Anotibatsira pakuti kana vakwasha vedu vakasvika tinovashedza kuti vauye kuzodya. Pavanopedza kudya, amai vanouya nendiro imwe chete kuti vaisirwe mari yekutenda kuti mukwasha tenda amai kuti vakachengetera mhandara yedu. Chinotibatsira kuti izo kana vachida mhiripiri tinovaisira umu votswanya kuti vaise maplesi mavo. Tinosiradzira kuna Martha Maodzwa. Ichi chakanditi gashire vakwasha mauya tikachigadzira kurakidza kuremekedza vakwasha vedu vachanga vachiya kuzokona. Pakugadzira takashandisa mujakarani. Then ava muterongo rava wabva wangochirakidza kuti kana musikana achinge apedza kuroorwa anoenda kumba kwemurume nanatete kunoita chiroora. Kana aita chiroora kana musikana anga akazvibata vanhu anatete anopiwa mucheka unero nemombe yechimanda zvinova zvinofadza. Kana angasina kuzvibata vanopiwa mucheka wakaborwa nechitsika zvinova zvinoshoresa mudzi yemusikana.